yguysdimuri sei sei muri sei sei kumatirimana enyika kwamuri ikoko ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessiens naantimamo vadiwa vateereri maconfeshens andauya nawo in this episode akamira akadai hai tete please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvige tete indiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa ndauyawo neconfeshen yangu iyo yandirikudawo kuti mundipostirewo zvimwe pada ndingawana rubatsiro tete inini at the age of 28 ndatraya kupinda mariage but mariage iri kuramba so far ndaroorwa nevarume vanokwana ivo kuita 8 but hapanakan mumwe chete wandigere naye wandakangobara naye angori mumwe chete ndiye uyo akakwanisa ange mbufamba, ndi kuti ange achindizvarisa mwana ndakambofamba ndichiedza kutsvaga problem yekuti chinosakisa kuti ndisagara mumba chii but varume kana vakatondiona vanotondinyenga uyezve vanotondida pavarume vese vandakagara navo hapana murume asina kundibvisira pfuma vese vanotondibvisira pfuma kutoroorwa chaiko kutounganidza vanhu kutaura kuno kudanga rababa vangu rakatozara nemombe mombe, mombe zhinji dzirimo dzinotosvika kuma25 imombe dzakaroora inini bati dambudziko mumba maramba kugarika ndinongonetsana nemurume obve zvinhu zviri really simple murume kana kanditi uyatite bonde inini bonde ndonzwa kusarida ndinonzwa kusema murume zvekuti handigoni kana kuzvitsanangura kuti muzvinzwisise murume wese wandinogara wa naye anozongosvika pachikamu chekuti anozongondisiya havambondirambi vanongobuda voenda then vobva vandisiya nau ndakutoziva kuti ndikangoona murume at ongobuda aenda ndiko kutopera kwazvo zvinoitika pandiri ndezvekudai ndine rimwe dambudziko randiri kusangana naro mukati mekurarama kwangu mukufamba vanonditi ndine mashavi enjuzu uyezve inini murume nditori naye wandakapiwa kudhara saka in this physical world ill never find ahusband to settle with because murume nditori naye nechekare zvinoitika kwandiri ndezvekudai tete inini when i was in form one zvakatanga ndichiri kumba kwedu but i thought kuti maybe chainge chiri chivanhu zvisinei nezvemamarriage issues angu ndaimuka mausiku ndakarara around kuma12 kana kuma1n ndobuda ndobva ndatanga kufamba ndichienda kunzvimbo iri kudhuze nekurwizi infact ndaifamba ndakananga kurwizi ndonosvika ndonopinda mumvura ndasvika mumvura imomo ndaizoona vanhu vanenge vari vale haf fish vari vale haf human vakaungana vachiratidza kuti vanga vakandimirira vachipururudza vachiridza ngoma pandinenge ndichifamba ndinenge ndichiwaridzirwa machira anopenya ane macolours akasiyana siyana but zvese izvi zvinenge zvichiitika mumvura Ndino kana ndasvika mumvura imomo ndinobva ndatanga kufamba pakawaridzwa machira kusvika ndanosvika kuma kumapeto kumapeto kuya kwandinonosvika tete zvinhu zvinenge zviriko zvinotoshamisa kunenge kuine table inenge iriko ikoko panenge pane chikafu chakasiyana siyana chinosanganisira icho fishi mbishi dzisina kubikwa but fish idzi handibvumidzwe kuti ndenge ndichidzidya zvamuchose hanzi dzingori fish dzedecoration apa vanhu vanenge variko vanenge vakapfeka zvinhu zvinopenya chete chete ndinotonosvika ndogara patable paya tobva tagara patable takatowanda but vamwe vangu vandinenge ndinavo vanenge vasiri vanhu vanenge vari haf human half fish then tinobva tatanga kudya ipapo apa pandinenge ndakagara parutivi panenge pane umwe murume anenge ari mugiant ari murungu aine bvudzi reblake rakareba reba, reba. iyeye ndiye anenge achinzi murume wangu nemunhu iyeye tinotogara zvekutoi totosvika pakutovaka bonde ndakazoti ndava mufomu 5 ndapedza chikoro ndipo pandakabva ndarota one day ndichienda again kumadziva but ndakatoita zvekuenda physically but kuenda kwandinoita ndinozotongozviona ndadzoka kuti kune kwandiri kubva taime yandinobudai chienda ndinenge ndichinzwa simba rekuti i cannot resist handikwanisi kuramba zvinhu zvinenge zvichiitika pandiri uyezve panguva iyoyo ndinenge ndisingatyi anything zvamuchose ndakazoti ndava fomu 5 ndakazongobuda one day pakati peusiku ndokubva ndaenda zvinoitika pandinopepuka kudai ndinonzwa ngoma dzinenge dzichirira nemhururu dzinenge dzichiridziwa kuchidedzewa zita rangu then ndakabva ndamuka mausiku iwayo ndokubva ndafamba ndokuenda kugwisi kuya ndakati ndichisvika pagwizi ndakaona pagwizi paya pamusoro pemvura panga pakati yangarara pakaita kuzara maruva aibluma anga akanaka zvikuru kwazvo the ndakabva ndasvika ndokupinda mumvura muya kana ndichipinda mumvura muya handitoti handinyorovi zvamuchose kungopinda ndotofamba ndotoenda ndichisvika kuya ndakabva ndasvika ndokuwana kuti kwainge kuine vanhu vakawanda kusanganisira vana vadiki nevanhu vakuru vainge vakapfeka zvinhu zvakafanana zvinopenya zvinoenderana

ndakasvika ndokubva ndatoudzwa kunzi today itwas my weding day ndakabva ndatochata kumvura ikoko kutopfekedzewa gowni kutosaina bepa nekutopfekedzewa ring the following morning ndakati ndichipepuka ndakamuka chigunwe changu ichi chekuleft chinogara ring ndakamuka muine ringi yegold yanga yakanaka zvisingamboiti iine diamondi raipenya zvekuti raitocha mumaziso kana kukaritarisa ringi iyoyo yanga iri 3pca naka zvekuti du tete but ndakangomuka ndobva ndaikurura ndobva ndanoirasa ndokubva ndazvinyararira inini handina kuziva kuti ringi iyoyo wainge utori mucherechedzo kana kuti chimisikidzo chekuti murume ndatova naye saka since ndainge ndiri mwana mudiki panguva yacho ndanga ndisingaundastandi zvinhu zvemweya kana kuti ndoti ndanga ndisati ndakuandestanda kuti zvinhu zvacho zvinofamba sei uyezve handina kukwanisa kuva open enough kuti dinge ndichishaya nemaperents angu ndakatozozviona izvezvi ndakura kuti kuzama kuvakaimba kwandiri kuita imba yangu haisi kumira zvamuchose mukuzofamba ndimomandakaudziwa vaakuronda nhoroondo yose ndichivaudza because vabereki vangu vakatozosvikawo pachikamu chekufamba nini ndakaedza kushandisa zvese mishonga neminamato yandaipiwa nevanhu vanobatsira kuti ndikwanise kuti ndinge ndichibatsirikana bhuti tete zvakatoramba uyezve kana ndakarara kungobatirwa nehope samtimes nyange aria sikati chaiwo ndinotozviona ndatova kumvura ende time yandinosvika kumvura kuya ndinotomhanyirwa nevana vadiki vanenge vachizvita vangu kana kuti nditi va ndinenge ndichiti ndevangu vanenge vachitonditi mama mama anti mamo ndikada kukuudzai kuti kunyika yekumvura ikoko nditori nevana vanokwana ivo kuita vatatu nemurume atoriko but in the physical world i cannot believe it antimwoyo wangu uri kurwadza inini handitozivi kuti ndoita sei nesituation yangu iyi ndatraya everything kuti ndifambe ndikwanisewo kuti kuvaprofita kuya vatore shaviriri pandiri then inini hangu ndisarendengore ini ndikwanisawo kugara mumariagi but vazhinji vazama kuribvisa vatoritadza zvamuchose vamwe vacho vanotombotraya kuda kurwisana naro vanotozogumisira varwara zvekuda kutopodsa kutofa chaiko ha haya zvakaoma vadiwa vateereri ndiyo yanga iri confeshoni yahaidi naani chaiwo chaiwo zvisinei hameno kana varikowo vane maproblems akaita sedambudziko iri randabva kutaura nezvaro munokwanisawo kuuyawo kuinbox muzosheya mastories enyu tonzwa kuti enyu maproblems makamakunda sei kana kuti muchiri nawo here zviri kurambawo kupera here so that pamwe maybe mucomen section imomo tinokwanisa kusangana nevanhu vakuru vanoziva zvinoitwa tikakwanisa kuti tinge tichibatsirikana naika zvisinei regai tiendereremberi neimwe confeshen yedu inotevera hai antimamo please pstfome chitupa changu ndokumbirawo kuti muvige tete inini ndiri musikana ane makore 23 ekuberekwa ndaigara kumusha ndichigara naamai vangu nababa vangu ndakazopedza kunyora zvangu fomu fo yangu semunhu anga asina zvekuita ndakataura nebrothe yangu ndikamudza ndia ndichikumbirawo kuti ndiuye ndizogara navo kuguta uko kwavanogara because my brothe inini munhu akabudirira zvekutodaro saka uyakabva yanditi its ok no problem you can come brother yangu yakatoroora saka i then spoke to my parencs ndikavaudza kuti ndandichifunga kuti ndimboenda ndinogara na budhi my parencs they confirmed it vakati its fine i can go ndakaenda kunogara nabudhi paya ndokubva ndasvika amai guru havana havo problem tinowirirana zvekutodaro but tete zvandakaona amai guru vachiita mukoma wangu hazvina kana kundifadza zvamuchose amai guru vanotsvita mukoma wangu zviri vheri rafu uyezve munhu uya wekuti angori nechiki brothe yangu ndiye anenge achinzibvisa mwana manapkan gezisa mwana apa mwana uyu musikana zvese izvi bodhi vangu vanenge vachizviita mushure mekunge vabva kubasa muroora wangu chake anenge akangogara achingofayila nzara dzake kungomeka shuwa kuti iye akachena akageza izvozvo hangu inini handina basa nazvo nyaya dzerudo rwevanhu hadzipindirwi but tete mamwoyo pane nyaya iri kundishungurudza nyaya iri kundinetsa ndakawana inini amai guru one day vachibika chikafu chamukoma mukitchen because mukoma munhu anononoka kubva kubasa saka isusu tinowanzwa kudya chikafu chekumanheru araund kuma7 mukoma vanozouya kuma10 saka maiguru vakangoti chikafu chabhudhi vanozochibika pacho choga chiri chega saka vanotozotanga kubika 30t vakuziva kuti budhi vakuuya saka inini ndaitamba zvangu nemwana ndiri mudining ndichitoona tv apa amai guru vainge vachitobika vakato nditi tete garai mutambe nemwana ikoko inini ndibikire bhudhi venyu ndakagara ndichitamba nemwana so ndakazongosumuka ndichida kuenda kukitchen kuti ndinotora maheu emwana mufiriji ndinge ndichimufidha tomy surprise ndakaona amai guru vari busi kukodzonga mupoto Beside, per beside per cardboard. pavainge vachibika mainge mune kabhowel kanga karimo kanga kakasokwa pedi rine ropa ndakangozviona handina kukwanisa kutaura anything ndakabva ndadzokera kudining uko kwandainge ndichitamba nemwana ndiri ikoko but mwoyo wangu hauna wa kugadzikana zvamuchose ndakatekstira brothe yangu meseji ndikamuudza ndikati way eve kwamuri kubva ibva imadya dont come and eat food yabikwa nhasi namaiguru but brothe yangu akaita nharo ndokubva auyaa adya mangwana makuseni asati abuda takazotaura akanditi wai wakandisira meseji yakaita seiya what do you think she can do to me munhu uyu ndagara naye for avery long time sheis the one who has been cooking for me usada kundiparadzanisa nemukadzi wangu apa inini ndirikutonyatsokuona kuti brothe yangu maitiro ake munhu akatodyiswa chaiko tete handiziviwo kuti ndoita sei apa ndiri kutya kuti ndikazvitaura ndikazvidudza ndinozoita like munhu anoda kuti vanhu vapesane please help me ndodii kuti ndibatsire mwana wamai vangu ondongosiya hangu zvakadaro sho vadiwa vateereri zvakaoma ndiyo yanga iri confeshon yahidi mm, inini wa handizivi but i think ipapo pawakangoona maiguru vako vachiita zvinhu izvozvo waifanira kutongova confront wo vabvunza kuti ko mapedzi akasokewa mubowel ane ropa ndei kana muchibikira munhu chikafu mukatongosila conversation iyoyo mukatongopedza nezvayo zvisinei vadiwa vateereri ndo maconfesshens andanga ndinawo in this episode ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera